Ndinorara handiti ndovhura makumbo otanga kundidya beche ondidya ndopedzawo iye ndomusvisvino mbore yake ndozotanga kuzoibatawo ndichiromenza tichiendawo takadaro. Inini hangu ndoda mastaira ese especially yekuturika gumbo pamusoro wakaisa rimwe pasi ndo mangu mastaira andinoda neyekukotamiswa kufongoreswa zvezvi worohwa kumusuru iyoyo. Pamwe pacho unotonzwa murume anenge achitouya pauri achikukecha utonzwa kuti sha ini ndine mukadzi wangu but mukadzi wangu nawo iri kunetsa ndeye sex mumba haasi kunyatsondipa bonde handiti ndiri kusiyiwa ndine nzara wochiuyawo zvedu kaisusu zvedu tee takagadzirira nemishonga tee takatodya. Unofanirwa kuti murume uchipinda naye mumba mako mubedroom mamema kuti makuita basa renyu wobvisawo hembe dzako idzi handiti wochinyatsorara kana ukada kurara nemusana kana ukada kurara nedumbu ukada kurara wakasimudza makumbo ndiwe baba wonyatsoona kuti aiwa zveshuwa iyi ndiro ndapiwa rega ndichinyatsoparova chaipo kwete zvekuti murume ari kusvika mukadzi wangosvika wangoti imi baba imi mazodai yechichichi 6 mabhurugwa warara wakapfeka 6 mataiti murume wotosheya wobata papi woita sei akatsvaga girlfriend usarwadziwe because hamusi kuzvigona vakadzi itei zvinhu zvekuti mugone kuti zvinhu zvinofanira kugadziswa zvakadai kuti murume asatsvage mahure gadzirisai mudzimba umu. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumati mana enyika kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Nhasi tasangana zvakare muchirongwa chedu Touchline Hour apo patinenge tichikurukura natete wedu watinoti sex workers avo vanotengesa bonde. Right, video inoi semazuva ese haisi video yemwana ari pasi pe 18 years. Iyi video yevanhu vakuru zvakare mavideo anaya haonekwe nevanyarikani vari panzvimbo imwe chete nekuda kwemamwe mashoko anozotaurwa pano, mashoko asingazoiti kuti vanyarikani vange vachiona kana vachiteerera nyaya idzodzi vari pamwe chete. Regai ndiwane mukana wekuchingamidza vatete wandinawo. Watete makadii? Tiripo makadii henyu? Tinofara hedu. Handizivi kuti makasununguka here kuti pazita kana kuti totongotanga zvedu nenyaya dzedu. Wangu zita ndinokupai. Munoitwani? Ndinoitwa Paida Moyo Mushoriwa. Alright, watete. Right, imimi muri vamwe anotengesa bonde? Wangu. Alright, imi munoshandira kupi? Tinoshandira kuMbaro. Pamatute ndokwandiri ndiri nekumaJubek. Right, zvakamirawo sei? Titiudzewo mashandiro amunoita imimi kuti munoshanda sei kana muchitengesa bonde? Right, regai nditange payakatangira nyaya iyi. Ini ndichitangawo kubvawo ndichikurawo ndakangozvitanga ndiri ndanda grade 6 ndine shamwariwo dzangu dzandandinadzowo vachingonditoa izvi tikadai so toitawo zvateichita tikaitawo zvateichita saka inini dzimwe dzenguva dzachona ndaitombobudawo pamba ndichitotiza ndotoenda ndototorwa nevamwe vangu vaiva totoendawo kwataiendawo kunonzi kumaAvenues ndokwataienda ikoko tunosvikawo first time ndisati ndakuzvizivawo ndakatoti asikana izvi zvinhu zvinondiremera izvi since handisati ndambozviitawo zvikanzi aiwa asikana ime mukatopusa ka munotozvirusa saka ime mahandei kupi ikoko munoona zvateichiita ndofunga dhee kutanga zvakambondinetsanetsawo zvichimbondishungurudza ndatozoendawo kudzamara ndakuendawo ndichijaira kudzamara zvatoyo muropawo so dzamara ndazongotiwo pachikoro zvangu kugumira ndakagumira paform 2 handinangu kuzoenderera mberi. Alright. Pandiri kuda kuziva ndepekuti mimi mati makazvitanga muri grade 6 ndizvozvo saka munhu makatanga kurara naye mimi mukomana here kana kuti ndiwo waitoita zvekukecha? Munhu wandakatanga kurara naye akakubvisa umhandara? First akatanga kundibvisa umhandara inini akazondipa mwana anga ari mukomana. Ndazoti ipapo zvakazoitika izvozvo ndo pandakabva ndazotanga kukontinua nezvandanda kuitawo izvo because ndasisiri musikana. Alright, saka makatanga kurara nemukomana muri kuma grade 6 iko? Okay.
Ndakamitiswa pandakatanga ndiri grade 6 ndakamitiswa ndaita mwana. Okay. Alright. Saka chindiudzai kuti kubva pamakazotanga kuita zvekutengesa bonde muri kuzvikwanisa sei, muri kushanda sei, matrick api munombonyatsa kuita sei, kana tichiti munhu anenge achitengesa bonde anenge achiita sei, ndo zvandoda kunzwisisa. Right, pakutengesa bonde inini matengesero atinoita tikaenda sezvakaita pamatute pepe tikanosvika tisati tapinda mukati totanga tambomirawo panze pane bhawa apa tomirawo panze apa tombotora mashort time ipapo tapedzawo tozopindawo mukati matopinda imomo ukaonawo munhu wakuenaiti woendawo naye kumba. Short time munenge muchibhadharisa mari? Mashort time teichiita $42 yaya. Alright. Night ukaonawo kana munhu wakuenaiti wekuti wasanganawo naye takangoti mashort time $42 ukaonawo munhu wakuenaita uchazomuchajiwo mari iri pasi, wakutomuchajiwo mari iri pamusoro 20 kana 10 takuenda kumba unorara. Okay. Alright. Saka imimi chindiudzawo matricks amunoita imimi like pabonde apa munofadza murume sei? Right, pari panhau yebonde iyi ndakadzidza zvakawanda. Inini ndinoti ndikakechana nemunhu, ndikatorana nemunhu ndikaenda naye, chinhu chekutanga first ndichipinda naye muri mumatentaenda imo murumu yatitaenda, tinokumura hembe dzese, tokumura totanga kudyanana miri wese, todzika unodyanana chii bhozi miri wese haudyiwi, taurai right. Iye matangiro anoitawo ndinorara nditi ndovhura makumbo otanga kundidya beche ondidyawo ndopedzawo iye ndomusvisvinawo mbore yake ndozotanga kuzoibatawo ndichiiromenzawo tichiendawo takadaro nemunzeve mese tichitokisana pakuzoti taakuzorara tese. Inini hangu ndoda mastaira ese specially yekuturika gumbo pamusoro wakaisa rimwe pasi ndo mangu mastaira andinoda neyekukotamiswa kufongoreswa zvezvi orohwa kumusuri uku. Iyoyo nemamwe akawanda mastaira atinoita akawandisa. Alright. Wamwe vanongoti yekuti mukadzi anoenda pamusoro zviriko kuti senene nangu ndinoita hangu zvakawanda ndikaona kuti apa ambotiwo iye ndiye ambotiiteite ndochiendawo pamusoro ndochimutambisirawo chikapa ichi. Chikapa hanzi chinofanira kutamba ndonyatsochitambisa zvekuti iye paanozoenda manhero achona ndichitozoendawo kubasa kwangu anotonditsvaga iye ende inini kashoma ini ndofunga ipapa ndikanyatsozvitarisa kuti varume vese vandorara nawo vanototaura kuti uyu titora sei, ndotodzoka kwari ndotozovapa phone number dzangu otozonditsvaga futi mangwana acho ndatobva naye futi pamba. Anenge anakirwa pakuti unenge wagona kunyatsomubatawo zvakanaka. Ukanyatsomubatawo zvakanakawo ukamupawo chikapa chake akanyatsosvirawo akanakirwa aiwa makeke kana mangwana anokutsvaga. Saka munosarudza here kuti murume wemunhu kana kuti panguva yachona kana titori pabasa hatinei nekuti murume wemunhu kana kuti haasi murume wemunhu bhozi isu tiri panguva yekutsvaga mari. Zvakafanana nekuti tiri kubasa kwedu poya munhu achiti ari kundida inini night hanini iye hake anokwanisa iye hake anotaura ke kuti inini ona inini ndine mudzimai wangu so zvakamira so but inini chicha ndotoita ipapo ndechekuti inini ndinorespektiwo mukadzi wake ndomudzoti aiwa kana kumba kwangu kuri free ndoenda naye kumba kwangu tonoita madhiri eduwo ndipa mari yangu woenda hake kumba kwake. Imi mamuende kumba kwake? Aiwa azviiti. Kana maloji aripo maloji aripo aya $10 night totopinda imomo tobhadhara $10 edu tonyatsonyengana zvakanaka mumwe nemumwe tomedzi dzake oenda kwaanoenda ndizvozvo. Alright. Saka imimi makazvitarisa pabasa renyu iri munotokwanisa kureza mari pazuva? Right. Inini ndakazvitarisa hangu pabasa rangu iroriri ndichinyatsotarisa tichiti iri night yanhasi zvekuma handida hangu kunyepa zvekuma 30-40 munosvika? Ndinosvika pakuti panguva yachona iyoyo ndaenda kubasa kwangu uku
ndine nguva yekuti ndikasvika ikoko ndogona kana kuona vema short term handichataura price iye yemadhora 42 ndikatongoona kuti ai iyi mhene inobudisa mari ndakutomudza kuti $5 short term ende mumwe munhu atorambe ende haitozobuda iri $5 iyoyo pakuti unenge wagona kumutamisira chikapa anenge anakirwawo newe ende pa6 chepo chinja unofanira kungodzidza munhu uchipinda mumba nemunhu nyatsomubata pese mapatsi ese murume anofanira kubatwa pese omuromenzi onyatsomuromenza nemachende ake uchimapuruzira mbori yake oipuruzira zvekuti hapana kwaanoenda kuri haamboenda anotodzoka chete. Ini ndotozviziva kutoti anenge akatopindawo pandiri apa akashoma ndidi kunyepera hanzvadzi anotodzoka ende anotozouya yatoita mzi yakatanga kundipa pekutanga tichitanga kuonana pakuti ndenge ndagona kumutamisira chikapa nekuita zvatechiti saka saka pane basa. Alright. Saka muri kutokwanisa kurarama zvakanaka? Ndotorarama pandinotoendesa vana vangu kuchikoro nebasa irori. Rendi ndotobhadharawo nebasa irori. Chikafu zvese ndikada kudya zvandinoda ndini sezvakaita masikati nezuro hanzvadzi yangu ndakatosangana nemwe mhene ndatosangana naye paipai akabva tota mwana uyu akangondinakirwawo nemadhresing yana ndakapfekawo akatonditi bhebhi ini ndanakirwa newe short time imari ibva ndatomutsanangurira kuti short time $5 zvikanzi alright katimboende pashort time $5 ini ndikaona ukanyatsonditira zvane ndichida ndoedzera kudarika ipapo akatoyedzera nezuro ndikatobhadharira mwana wangu chikoroko ndatoti ndiende unobhadharira chikoro school fees zvikutondiberaramisa we. Alright, saka munenge muine boyfriend permanent kutoti munototi ai boyfriend yangu zvamuchose? Hongu ndinenge ndinayo but panguva yachona iyoyo anenge asipo anogona kuti akauya woitawo kwemadhiri ake woenda paanoendawo ipapo apa ine ndosarawo ndoitawo medzi dzangu dzanenge ndichiita. Asi haanzwi here nevanhu kuti ndo zvamunoita kana kuti anenge achitoziva kuti ndo basa renyu? Ine nangu sekuziva kwangu inini ane vamwe vanhu vakatombomunyeurira kuti ndizvozvozvo but iye haasati azvibata. Haasati azvibata. Alright, aiwa ndinotenda vatete. Saka ngatimbotarisewo matambudziko amunonyanya kusangana nawo pabasa renyu akafanana neapi? Pamabasa edu atinoita pamatambudziko amunosangana nawo mariski zvekuti ndichinombosanganawo nematambudziko akadai pabasa redu, munonyanya kusangana nematambudziko akadii? Alright, zvakafanana nekuti sekuti wasvika kubhawa wakechana nemunhu wakechana naye mochienda kumba munhu iyeye osvika hausi kuziva kuti munhu iyeye imhondi here ichii motopinda mumba imomo asati atokubuditsira mari akutokubuditsira kana pfuti kana banga wakutotorerwa property yese inenge iri mumba handiti mukuona ende pekuti utaure pachono pekuti umhang'ari hapana pamamhan'ari aunoita because iwo ndounenge watorana nemunhu wako wauya naye kupi kumba. Nenhau imwe futi yekuti varume vane system yekuti vakatikecha isusu anogona kukutaura kuti aine handisida kuenda kumba kwako ndogona kukupa mari yese yaunenge uchidayo but ini kumba kwako asida kuenda ndakuenda newe kumba kwangu handiti saka pakuchitarisa kuti paunenge uchienda naye kumba kwake kwacho uchisvika uchipinda naye mumba make anokubuditsira kana banga kana chimwe chinhu handiti. Saka ndo mamwe mariski atei tichitotyoiya mabasa edu atinoiti tichiita. Alright, saka anotokubuditsira banga obva atorara nemi? Mumwe anotorara newe pamwe pachona mumwe anenge asitomborina kana kudzivirira otongoti hainini ndakutongoita ndo zvitoripo izvozvozvo kana iwe watoramba neni ndakatokubatira banga. Saka motoita naye bonde akatobata banga? Saka pakashata. Alright, aiwa tinotenda. Saka imimi maonere enyu muchatoramba muchipfuurira mberi nebasa rangu iroro? Hongu bhosi riri kutondiraramisa, riri kutondiwanisa kutoti mwana wangu anoenda kuchikoro ndichitokwanisa kubhadhara rendi. Maraundi ari kutamba vamwe akadzi aya ndotomatambawo izvezvi zvinasi chechienda tobva nokanda raundi mari pazuva tichikanda $10 pamandi yega yega. Alright. Saka imi munotomaneja kutoti pazuva pega pega munenge muchitofanira kutogadzira mari muchitochengeta imwe mari yemukando? Ndizvozvo. Aiwa tinotenda vatete nekutsanangura kwakanaka.
tinenge tichida kumbonzwawo kuti zvinombofambiswa sei uye zvakare matambudziko api amunosangana nawo pamunenge muchiita mabasa iyaya. Asi penenge ndikuda kuti ndibvunze inini ndepekuti makazvitarisawo imimi semunhukadzi, chii chamunonyanya kuona chinoita kuti varume vane madzimai vazouya vachizokecha? Iye atori nemukadzi achisiya mukadzi kumba achiuya kuzokecha imimi parodhi. Right. Nyaya inoitika ndeyekuti zvinomira zvakadai so. Kumadzimai anenge ari mumba, pamwe pachona anenge asiri kukwanisa kuitira zvinoda murume. Handitika. Pamwe pachona utonzwa murume anenge achitouya pauri achikukecha, utonzwa kuti ini ndine mukadzi wangu. But mukadzi wangu nawo iri kunetsa ndeye sex mumba, hasi kunyatsonipa bonde. Handiti ndiri kusiyiwa ndine nzara. Wochiuyawo zvedu kaisusu zvedu tei takagadzirira. Nemishonga tei takatodya. Tatongopedza bhora racho naipapo. Ndoita kutozoti aiwa baba vakawa tatovasiya vatoi right. Wakadzi wanotodyawo mushonga futi? Webonde? Iwe kuti unyatsosimba ka. Zvokutoti kana makutoti makuenda pabonde pacho anenge atori mawani? Ndiye ndakatosimba zvokutoti hai papa ndiye ndichitoda. Ndiye ndichitoda zveshuwa. Ane ndichitoda. Alright, aiwa ndinotenda vatete. Saka kurudziro yamunokurudzirawo kune madzimai ane varume, seimimi muri kusanganawo nematambudziko, varume vanombouya vachikuudzai kuti anini mukadzi wangu kumba uku ari kudai, mukadzi wangu kumba uku ari kudai. Muda kuvaudza kuti kudii vana mai vakateerera pari zvino maringe nenyaya dzebonde uye dzekubata vana baba? Right. Panyaya yangu iyi ndinoda kungokurudzira hangu kuvakadzi kuti madzimai ngatibatisisei varume vedu zvakanaka. Chinhu chekutanga, ukaona murume abva kubasa, svikawo muisirawo mvura yekugesa, woenda vanogesa zvavo baba. Pavanodzokawo apa mowapawo chikafu wodya. Vodya kana mapa mutambo yenyama makuita zvame muchiita mane madhiri enyama kuita mubedroom, chiratidzawo kasemukadzi. Anofanira kuita sei? Unofanira kuti murume uchipinda naye mumba mako mubedroom mame makuti makuita basa renyu, wobvisawo hembe dzako idzi. Handiti wochinyatsorara, kana ukada kurara nemusana, kana ukada kurara nedumbu, ukada kurara ukasimudza makumbo ndiwe. Baba wonyatsoona kuti aiwa zveshuwa iyi ndiro ndapiwa iyi, regai ndichinyatsoparova chaipo. Kwete zvekuti murume ari kusvika, mukadzi wangosvika wangoti imi baba imi mazodai yechichichi 6 mabhurugwa orara wakapfeka 6 mataiti, murume wotoshaut wobata papi, woita sei? Akatsvaga girlfriend usarwadziwe, because hamusi kuzvigona vakadzi. Itei zvinhu zvekuti mugone kuti zvinhu zvinofanira kugadziswa zvakadai. Kuti murume asatsvage mahure, gadzirisai mudzimba umu. Gone kuziva zvamunoita kana muri mudzimba. Because mukatadza kuita izvozvo, aiwa tiripo isu tinopedza bhora zvokutoti kana imba yacho anogona kutongosiyiwa. Aiwa tinotenda muri yeZimbabwe. Ndofunga muri kuzvinzwa, ndo chirongwa chandange ndakakubatirai nhasi. So mashoko enyu ekugumisira, ndinonyanya kukurudzira kuti takunopendera chirongwa, kune vanhu vanenge vachida kusiya dzimba vachida kuenda kundoita masex workers, munovapa mashoko ekuti chii? Panguva iyi vari mudzimba ngavambomira, because izvezvi kunze kwachona hakuna mari. Hakuna mari. Kana ungoriwo mudzimba mumba mako uchizoti une murume wako waonaye, tambira zvauya nazvo izvozvo, ringave riri dhora, ringave riri chii. Usapfungwe pfungwa dzisina nemusoro dzekuti inini ndakuzofunga kuenda kutouchline kunodai so. Aiwa hazvi kungavasiyire isusu. Magara muriko kare. Ko munochembera katinenge kune uchidoka mamwe manyukama? Aiwa kana kuchembera yanzi unongochembera uchingozviita zvinonga zvakadai. Varipo tinotosangana nawo machembere mumba wamo, utonzwa kuti aiwa murume anototaura kuti hakuna inonzi chembere, as long angori nebeche chete rinongogona kungoisika mboro chete ichingosvirwa. Mukadzi chaari kuda ndikutunda, akangoita akaita akatunda zvatopera, zveshe zvatopera. Muri yeZimbabwe, thank you very much. Ndo chirongwa chetinge takakubatirai
pano patichikachi MTV chatinogara tichibata misi nenguwa patinenge tichimbonzwa vana tete vedu ivo vanenge vachitengesa bonde vatinoti sex workers kuti vari kumbogona sei, vari kuzvigona sei uye vari kurarama sei muindustry yavo. Saka so thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinokutendai nekuramba muchi dengezera chirongwa chino. Muine mimwe mibvunzo yamunenge muchida kuti patinosangana nawo tinge tichizovabvunza munotinyorera ku comment section togozobvunza kuti ko pakadai pakamira sei, pakadai pakamira sei, tichizokupai zvirongwa zvakafanana naizvozvi. Touchline hour pano patichikachi MTV. So ndini wenyu DJ T1, chisarai zvakanaka, ngatisanganei mune chimwe chikamu zvakare chinotewera mazvita. Tichikachi MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichikachi MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichikachi MTV tinodzifamira. Dojibondora, Dojibondora,